Hi guys, welcome to Tfafers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Passion Java Panganai by birth achideedzera kuti mudiwa Hood usatyiswe nezvisina basa, unogona kuimba kupfuura Baba Harare, une maawards kupfuura Baba Harare, une mari kudarika wakadzidza kudarika Baba Harare, usatye. Saka Passion Java ari kunyomba Baba Harare, ari kudedzera kuti munhu wemafake. Mudiwa Hood usavhunduke. Baba Harare ndevemafake, vanopfeka mazitye, vanopfeka bhero. Iwewe wakadzidza, ko sei uchivhunduka? Because Mudiwa Hood aenda akanoti "I'm very sorry" kunani? Kuna Tinashe Mutarisi. Akati "I'm very sorry" kuna Baba Harare, akadedzera kuti ndaida kutenga album rako but ndasingazvizivi kuti unondivenga, but anyway, kana uchida ndogona ngoritenga. Zvarambwa chi nababa Harare. Baba Harare vakati aiwa, we don't need you pabhama rangu, sazvinetse. Saka ndozvachitaurwa naPanganai. Munongoziva mega Panganai akazara kwese kwese, hazivi kwaanoda, ndiye ari kukonza mhirizhonga yese iri kuitika muZimbabwe, ndiPanganai wese uyu. Saka vanhu vanongomuziva kuti anoda attention. Saka auya zvine zvakudedza kuti mudiwa Hood usatyiswe nezvinhu zvisina nebasa rose. Baba Harare havagoni kuimba kudarika iwe. Baba Harare havana maawards, Baba Harare havana mari, Baba Harare havana kudzidza. Saka iwewe sei uchinetsekana nemunhu asina basa? Siyana nababa Harare iwewe, zvinhu zvako zviri kufambira mushe, une mari yakawanda kudarika Baba Harare. Baba Harare munhu anopfeka zvinhu zvefake, usavhunduke. Isu tinomira neZANU PF, ZANU PF kumberi, ED kumberi. Ndozvekutaurwa nani? NaPassion Java Panganai by birth. Muprofita wedu wenhema ari kudedzera kuti dzikama mudiwa Hood, tiri tese, usatye, usavhunduke. Baba Harare vari useless, hapana zvavanotipa. Vamufana wedu pamari mudiki diki Baba Harare. Ngavauye tivapusise kuno kuti vatipe mari. Iwe wanga uchitoda kumupa mari kuti utenge album rake, iye ari kuramba akapusa. Musi akadaro akadaro. Isusu tinoda vanhu vatinee tichida kuti tipusise tivape mari. Saka mufesi uyu akapusa. ZANU PF ndoine mari, ED ndiane mari, isu tisi tine mari. Ndozvekutaurwa nani? NaPanganai. Panganai dedza kuti mudiwa kuti dzikama, usade kupusiswa nevanhu vasina basa, vanhu vasina mari. Thank you so much, don't forget to subscribe.